I've never met any of those guys. Ah. I hired a lawyer by myself after Nyoka was abducted. They are going to keep him there for a long, long time. I don't know how to They are not looking to extradite him. They want him to stay in jail for as long as possible. Kuna vari muSouth Africa kana vaida kuregisterwa company vavhurwa FNB business account zvaizi mazuva ano bata owen education research anokurejistera usina work permit kana study permit chinongodiwa chete ivalid passport yako yotori nayo iyoyo usasaswera uchikumbira mabank account kune vamwe vanhu kana kuvhairirwa nevanhu uchinzi company inonetsa kuregister nekuti hauna permit iwewe. Shandisa passport yako, fonera owen utoitirwa izvezvo. Kulian TV atibatike zvechopu chopu. Ndiri kunzwa kuda kuvhura hombe. Right, muri yeZimbabwe zvatanga. Time for payback now. Hazvina kana kutombomira mushe ma-streets nyaya dzandiri kunzwa izvezvi dzinoda titange kudzifambira. So isusu semaZimbabweans ngatibatsirane tinikiri nenyaya yekuti kuti munhu asazosare ari ningirikeni achifila kunge anenge atakwa. So please mazimba, let's help each other panyaya iyoyi iri kuitika. Zviri kunzi vakomana vari kukolekta mari vachiti vada kunobatsira Nyokayemabhunu havana kana lawyer 1 ravakabhadhara nekuwanda kwakaita mari yese. Pari kunzi havana kana 1 lawyer ravakabhadhara so far. This is the situation yandiri kutambira. Munoziva kuti inini ndinyaya metizhen handina nguva yekutenderera, handina munhu wandinotya, hakuna munhu wandinovhunduka chero ani kana ukangobuda musaga ukakanganisa iseda tokorekta kana kuti tokuexposa. So let's watch this space. Nhasi ndasanganiswa nenyaya panapa regedze ningolikisa manigina handisi kuzoplaya yese sorry zvenyu but ndakulikisa kuti munzwisise zvinhu zviri kutaurika panapa. Ndombonzani kweni inini? No, carry on. No, I was saying I've seen some circulation messages that are circulating, asking money from citizens, and I've heard some voice notes of people claiming to be hands-on on this case. Like they are close to Nyokayemabhunu, they know what is going on, and they are paying lawyers. They claim to be doing that. So this is like information. The only people that are close to this case is Pardon Gabakwe, Godwin, and Ntokozo. But Ntokozo is not that close to the case. He's the case, but he's supposed to be involved in the case. It's just these 3 guys that are basically like more involved, hands-on with the matter. Like they come to court, Godwin and Ntokozo, they come to court. Pardon, he does the media. So these are the only people, and Ntokozo, Godwin and Pardon are the only 2 that pay. There's no one else. So I'm not sure who like the other people are, but there's nobody else. Yeah. And I myself, I'm not collecting any money from the citizens. This is my money I'm paying. You see, I don't know about Gabakwe because Gabakwe also has contributions and all those things. But myself, I don't get any money. I'm not collecting any money from the citizens. This is my money I'm paying. Yeah. And Pardon says that the last time he paid me as well, it was from his own money. So I don't know what's going on there, but I know he created a GoFundMe page for Nyoka. But I see. Right, muri yeZimbabwe nyaya iri panapa ndoiri kutaura. Pari kunzi vanhu 3 vari involved, vari so close pacase iri kuitika court. Tutaa nyaya dzecourt panapa, hatotoa nyaya dzema emotions. Kana uri munhu ane pfungwa dzisingashande, gara watonhingirikina ina nterera unotora zina basa mucomment section. Nhasi ndoona kuti wagobloka umwe munhu akasazondiona futi panapa. Saka ndati nyatsoteerera nyaya zvisina mafeelings mukati. Pari kunzi Pardon, Godwin and Ntokozo vari 3 ndo vanhu vari so close pacase iyoyi. But uNtokozo anotombomubvisa. Pardon and this Godwin guy. Godwin abva confirm akati mari yandiri kushandisa, I'm using my money. I'm not collecting any dime from my citizens mimi. Kureva kuti hakuna kana any cent riri kuita sei riri kucollectwa naGodwin kubva kune ma citizens eZimbabwe. Zvese zvamuri kunzwa zvema GoFundMe zviya. No. Mubvunzo wangu wabva watangira pakuti Saruwaka ari kuisa kupi mari yema citizens. Every day ari kucollecta mari achitaura zvinhu zvari kutaura. I'm not attacking him. We want receipts. Toda kuziva kuti ari kushanda na lawyer anonzani. Tibva tamafondera ma lawyer acho.
ndozvatiri kuda. This was just a call ini ndangoconnect kwa zvemuzapani pachitaurwa baba ndangoconnect kwachi nemfeso kule ndinzwa zviri pano ndangoiconnect kwaona DJ Holds kule ndinzwa zviri pano zviri kutaurika. So handisi kuda kunyolikisa mumanhigiri nakawanda but because ndangoita just for the sake of unozoti nyaya kana dzakuzobuda munozomhanyira mukanzwa munhu abatwa apiswa kuside roko kungafodya mumanya kule ndinzwa zvoitwa ningi muchida kuti ndizoporedzera zvinhu toda kuti lana facts. Mari iri kucollectwa mumacitizens naSarwaka iri kuenda kupi because lawyer iri kutaura and the last time pakapedza ndo lawyer anga riri mukoti chimirira Nyokayemabhunu the same lawyer uya anonzi Yuju. Kana mune rimwe ramuri kuziva chibva mandipa namba dzaro ndiri bvunze lawyer riri kuti maimumirira muri paside papi. Let's be very honest ndo nyaya iri panapa. Saka pama lawyer acho UG uyu ari kubhadharwa na Godwin and pardon which is Gambako, but let me try to call Gambako. Gambako, no for ready. Avelo. Hey, I get bona. But most of the time, she blame Magati to invest with Ameno Zanika. Let me try to call. Let me try to call him. Maybe hello, elder. Murise mukutara nemfano nyanonzi Kulian TV anooneka pa YouTube. So nyaya ndangofonera diki elder wangu ameno kana musiri pane noise kana ndisiri kudisturb. Oh okay, but chikudiwa. Aiwa, pana chikudiwa chakanyanya but nyaya iripo nyaya kwanyoka kati kutozozvidiscover izvo kuti mimi nanzi nana Godwin ndimega mukubhadhara mari. Saka nyaya iri kuneza palonzi Sarwaka mari yacho tado tozvinzwisa kuti ari kuisa kupi iye hake asikudaira makoza adzima mafoni izvo. I've never met any of those guys. I hired a lawyer by myself after Nyoka was abducted. So after I hired a lawyer, there was no one else. These guys are also doing a parallel process because yeah. So in my lawyers have been paid. We paid them 20,150 out of the invoice. Some of the money went to Machingora. Some of the money went to the family of Manje. And I've been giving them strategy before the court sitting and after the court sittings. Yeah. So Sarwaka and Dogoso, they've paid directly to Machingora. So you can ask them, they've paid a certain amount of money. I think about 80,000. Invoice tonight. Yeah, all right. Thank you so much, Elder. So that one don't go blame my mahara. I much to so much zenze mongo. Come on. Apparently, they don't go blame because you need to know the report that is. And not pick up that. Yeah. So they which was refund them was rated. Yeah. Then I was going to be what? Yeah. But because I know with Nyoka, you know I went to see him and it. Yeah. I'm the only person who is going to visit Nyoka in prison. Yeah. The reason is they are going to keep him there for a long time. I don't know how to Garagara. They are not looking to extradite him. They want him to stay in jail for as long as possible. Oh. Yeah. They are jailing him to South Africa. They know what the men of Zimbabwe. You know our political problem. Oh. They are just trying to keep him in jail as long as possible in South Africa. All right. Thank you so much, Elder. Again, but try kubata wamwe. Thank you, Maitabasa, Elder. Sharp. So that was pardon Gambako. I think voice manyaso rins watching us to dragere nyaya. Let me try to call Sarwaka. I know as my fan is trying to nzukisa na eva Sarwaka mari makapa anonza ani chai. Kana mune makapa tukumbiro ma invoice kuti vanele Zimbabwe obva wangoziva. Cause munhu wese ngangoti rasa dragere nyaya. We are sick and tired nekuti techitora zvinyaya zvokuti ningazo dai tichibhabhadzira vamwana. Mari inorwadza kushanda to those who are in South Africa vangwanisa kupupurana neni. Mari inorwadza kushanda uchimungira kuseni uchinodzwa zvekupenga kuma construction uchikanya dhaka uchinoshanda garden boy uchishanda security nematonhorera kuri kuita mari yobva yangoregedza kunzi na accountability panongo yapotaura nemuromo chete maaccount achiiswa mari dzichikandwa. We are sick and tired of that. Tiri kuda accountability. Everyone must account for every cent. Ndo zvatiri kuda kunyatsonzwisisa kuti zvakanyatsofamba sei kuna nigirikini. Side rakere nyaya atadza kutipa haana kana kudaira nigirikini yacho antori mahwaniwa. Side rakere nyaya uya nikina but kana mchinge mazombatana naye I'm not attacking him. I'm doing my job. Ndiro nyatsonzwisisa kuti
zvinenge zvanyatsofamba sei ipapapa because we are sick and tired nezvinhu zvakadai so izvi unopedzisira wakungonzwa kuti ningadai so ningi muri kumuitira uningirikini because most of the time unozapesa mataurwa nyaya panongonzi ningirikini chigananda gambakwe chigananda anditi atisikuramba anditi munhu asi kuti ashatotoindi nemareceipts even the lawyers they are confirming kuti this guy akabvisa mari ende mazvinzwira is no longer a secret. Saka why tiri kuti zvigananda because imwe unhu wamuri kuita uchidofo kuti ningirikini munhu wese akangoda kungobuda achiquestiona kuti ko zvinhu zvadai mamati ningirikini chigananda inini ndataura inini ndinogara taura kuti basi neZANU-PF uyai kamutaura kuti ndiri chigananda kwacho tuone kuti munoningirikini anosara ari chigananda ndiani nokuti mafaira nditori nawo ende ndanungo zvese ndofona kwese kwamune mchida and even this lawyer aritaura kuti Saruwaka akasangana naye kucourt once ndo zvaaritaura kuti ndakambosangana naye Saruwaka kucourt once inini kumwe ndakaona Saruwaka kwanga kuti kuembassy ndokumwe kwandikuza kwanda ndakaita sei kwandakaona ningirikini iye Saruwaka ipa pana pachinzi tabhadharira family yake rent chinchi unozvona I think panofanira kuva ne because mari yacho kubva kuma-citizens there is nothing special about ningiri kuti munhu ndiana niko wari kungondifonera you know when I'm busy I don't want such disturbance because vanhu vanofanira kuaccepta ndendiri ningirikina zvokundataura ndingori live ndikutaura nyaya yenyoka vanhu vakutondifonera ndo nyaya ndisingadi manje iyoyo kuti ndi vanhu vanotaura ndichirekodha nyaya yenyoka naye because nyaya yekuti ndendataura nyaya yekuti ndikutaura nyaya yenyoka ndo vanhu vaningirina hello ndianapo ndana ndiri busy ndango yeah andingobloke vanhu for no reason pamwe pane zvomune makaita nditotadzanzwisa ndiani manje ndizoti ndiani ndakabloka ime Nyokayemabhunu akanzi ana brother man nyaya yacho chii muri kudei inini ndakakuudza kuti vanhu imbavha vese inzwaika musamataura nyaya nayo yekuti ana ningirikini fonai kana kuZBC kana kuchakafukidza dzimba matenga motaura nyaya yenyuka ikoko ndoda kutaura nyaya yangu panapa because ndinofa ndakatongoitangira saka ndakuipedzera panapa because ndakaona vamwe vanhu vanga vakutaura zvakawanda vachanzi vanhu vanopenga madii mamudzinga pachivhitivhiti kundidzinga pachivhitivhiti kunditi mupana inini ndichitaura chokwadi kuti nyaya dzemasofa ndedzechokwadi sonzi mupana haana oda wakani imi mukuda kuuya kunotudza nyaya yemanhingiri takati nyayayo yakapera ende hatichadi kunzwa nezvayo nyaya yemasofa imimi waraitizveso munyatsofona kuti mubuda kundudza nyaya yechi imimi yamuda kutaura right semurejimu yarasunga Wellington Masiwa na Saruwaka chinhwani Saruwaka izvezvi akadya mari dzemaloya dzichizvezvi dzaakapiwa nevanhu kuti abhadhare maloya hapana kana loya kana hwanu akapa mari zvanga zvichiita izvezvi uchikwanisa kumufondera Saruwaka umukonekta neizvezvi kweti kwachona hachatombotsike nevasikana vese vefona vachipopota kweti kwachona hatsike vakangongwarira nguva panapa chiita vachindituka vachinzi auya agonekwa vachikomenta zvisina musoro izvezvi muzingo akatotama kuti paigara ndakataura nyaya ye25,000 yaakapiwa yaakatenga chigayo nemombe vanhu vakandita kunge ndinopenga pana izvakatama paigara muzingo akati muri kumboputadze mariko imi handiti Saruwaka akazobuda chitanzi nyaya yemasofa nendikiti musataura nyaya iyo because mari yemukubvisa mimishoma macitizens Saruwaka ndikutonanga ari kutoshaya mapirizi ebrain ejigere chaiwo chaiwo Saruwaka akapiwa mari yemaloya pana loya kana hwanu akapa mari ini ndakaitara mhosva kuti mhosva dzigare dzabuda pachena kuti mhuri yeZimbabwe kana vachibvisa mari yavo vabvise mari yavo vachiziva zvairi kushanda but Saruwaka izvi zvaakutora mari yachona yese ari kudya pana kana loya kana hwanu akapa mari koti kwachona hachatokutsike kuti Saruwaka zvachona iyi nyaya yeSaruwaka iyi maiziva sei because inini what I remember now ndangonyora kuti Saruwaka paningirikini paYouTube pangu mabva matoya makutofona nyaya yeSaruwaka ende nyaya yacho zvikundinetsa why dzikutanga kudonka kunofanana because ndo nyaya yetikutodiscussa nezvayo izveso ndikutobva kufonderana gambako izveso palive panapa ndo nyaya yetikudiscussa nyaya iyoyi zviri kuzonobatana papi kulendi vanhu vanosapota zvimusiririzvo ndakataura pepe ndakati ngoma Nyokayemabhunu ndi brother vangu vadita vanhu vakatanga kuramba ndakatira kuti inini kukoti pese panoizwa koti ndinoenda vanhu vakatanga kuramba vamwe vako vachindishaudha ndakaverenga mucomment section mako zvakanzi auya agonekwa vanhu vese havana musoro havabvisa kana sendi kukoti kwachona havauye ndakandiri ndega kukoti ni inzwai
ndazvinzwisisa nditi imi mwana mukoya mukutara panapa ka musasatove muchitaura kuti muri mukoma wanhingi kana kuti ani bozotanga pamwe nini ndiri kukupai platform yekuti mutaura kuti muri mukoma wanhingi nditi imi chingotaura inyaya paground shamari kuri kuitika zvakadai handiti totora information as it is bozi makazoti muri mukoma wanhingi ka even kana mune message yamuda kutaura haichasvike vanhu vakufaita vakurwisa mune makutonzi muri chigananda inini I'm not saying kuti muri chigananda ndiri kungotaura kuti imimi kana mukuya mutaura nyaya yenyu chingonangai kuti kulendi zvakamira zvakadai like apa problem inyi ukitika mukutaura nyaya yekutanga iri kumecha handiti bata makudzoka futi makuti ndiri mukoma wanhingirikini masofa ayewa kana yakomana toziya zvipi tozotora zvipi tosefa zvipi kulendi shoko arivhikike chero vanhu vakanditi ndiri chigananda zvatinenge tataura vanenge vazvinzwa kuti nyaya iri paground ndeyekusaruaka haasina zvaachakwanisa kunge achiita panyaya yenyoka yemabhunu akungotora mari akungoisa mari muhomwe akudya mari dzingu akatotiza une 25,000 nyaya anotenga chigayo nemunhu ndonyaya iri paground ndomamirira zvakaita atenga chigayo chedoviri chigayo chacho chinomboita mariko ndizo zive zangu ndinazinobudzira mafriends chigayo kuti anga mari but mdzingu akatotama bandogara akatotiza akazitaura pevanari mdzingu anofonge global muno musouth africa muno vanhu vakatita bindu vakati hanzi unouraya munhu kuuraya munhu kunonesa ndaremerwa akatotama kupurazi kwake kwaigara ukridin pamunhu akatotiza isaichatomudziyo kuti ari kuti mdzingu kana foni chechi handifungwa dachiri nayo mdzingu inangu last time I checked ainzi angadya it was 1,000 aita akangodya 1,000 chete saka zvema 25,000 zvemakutara ina achazivi ndikukuudza zviri paground zvinhu zvinochitika because inini ndeichizviona kudeni ndopai pauri kuti hanzi kutaura zvinhu zviri kumecha ndikutaura zviri kumecha ndikutaura zvinhu zvechokwadi noti kuti zvinhu zvedzimecha obvious kanditi mune muri zvigananda zvinoshaya information zvine first hand information ka moya motivhiringidza panapa nemacitizens saka inini ndinowana first hand information yekutaura kuti saruaka asiokoti akadya mari yaakapiwa nevanhu yekuti abhadhare maloya ana kana loya kana hwana waakapa mari koti kwanyanga ndiriko kakule ini bozi mari ndakanzwa kuti kuri kubhadharwa futi marendi kakumba kwake kwanze kwanyoka yemabhunu kwaigara vanzi mukadzi wake ari kupiwa mari yemarendi auzi naniko unozoti vanhu vaterere kana munhu achitaura ndakanzwa kuti muzvigara vachita ndee wangatotengerwa chikafu ungotedati undiponere nembotaura naye munhu iyeye kana achikwanisa kunge achitaura neni kozi nini ndenji kutaura zvinhu zviri paground munhu anenge ari kumba kwake kwandanenge ari kupurazi ungouya panapo usvika utanga kuita nharo kutori kamupanhaka ungatiti mupanha inini ndichikudza zvinoitika paground panopisa inangu nyaya dzenyu dzemutaura handikwanise bozi sofa kuti nditi ndiri kuda kukupikisai ndoda kuti ndikuwirirane zvekuti nditore saidhi rekuti nyaya yenyu ndowirirane nezvipi zvamutaura munenge mava kutondiremera padhiri renyu zvine zvakundiremera bozi ndozotanga pamwe nini ndiri kukunhingirikinai ndakataura pepe ndakati iye saruaka wachona kana achinzi ari kubvisa mari ngaataure mafigures emari yabvisa kuti loya akati ndamupa 20,000 loya akati ndamupa mari akati haataure mari yakungorohwa pepe yekudini vaeka tongori semuregimu ndosaka mudzinga pepe anga akutochema-chema vanga vatovhara nawo vanhu ava vakatoronga chikungutengu chavo chekutowana pekutodyiwo mari vanhu ava zvine nharo amendogedza timboona kuti zvinofamba sei but tipeka nhamba dzemukadzi wanyoka yemabhunu andiminingina wacho tipeka nhamba dzemukadzi wacho timufonera naye timunzwawo izvezva ukona ndo semataura ndaitira kuti gulezi vanenge vane mamwe maitiro avanenge vachiitawo yani kuti ndizokupai phone nhamba dzavo kulenda hazvinonetsa nongozoti kupa munhu phone nhamba dzemunhu zvinosungisa saka ini handikwanisa hangu kupa phone nhamba dzavo asi inini vanhu vandikutaura nezvavo vanhu vakaita sana saruaka ndinokwanisa kukupa phone nhamba dzavo towafonera totaura ndomubvunza kuti wakapa loya nhingi mari here wakamupa koti kwachina sensina kuuya ozeuridi ari kuramba achiba vanhu maupdate kudangu tazoronga zvakati tinonotora zvine musoro zvekuti munhu andiranzi regimu yamunangagwe kunditsvaga kuzimbabwe inoda kundiuraya apedza manje mangwana ashaya zvekutaura kutoti ndoda kuenda kuharare ndoda kutanga nekumasvini akanga anoti ndokwaida kuurayiwa alright hairi bo sinzi mandinyima phone number dzanhingiriki niregedze ndikukate izvo
zvinoitika muri Zimbabwe idzi nyaya dzenhikirikini dzinenge dzakunetsa idzi nyaya dzekuramba chingonzwa nditone stress dzangu ndotosangana nemunhu chichingotaurawo zvechingotaura ameno zvimwe zvacho zvine zvakwamuri kuda kuzvinzwisisa kana kuti kusazvinzwisisa. Comrade. Hello. Zviri sei? Sham. Boma ndatimbofona ndimbotaura nemacomrade 2 minutes apa ka unongoziva kuti pane zvinhu zvine zvichinetsa netsa saka tsitei tingoti macomrade ndimi vanhu vacho timbonzwanana man. Ndizvo. So apa pane nyaya dzakawanda dzaziri kuitika mastreets but vanhu vakawanda vanaona time yekunzwawo side rinyere nyaya but nhasi isusu say the biggest news platform tati titaure nemi direct comrade. pakunikirina tingonzwisa nai comrade imimi pane nyaya idzi dzese dziri kuitika idzi handiti dzekwamwedu comrade Nyoka idzi pane mari yemalawyers iyaiya mungazivawo here kuti pane lawyer ringanzi rakapuhwa mari kubva kuna Saruwaka? Zvinoda mubvunze iye ndingani pamazana mwa tiri kumateresi plus handisikuwa zvakanaka mberi wangu. Mukonera mumubvunze. Iye hake haasi kudaira phone. Alright, haasi kudaira phone. Wala saka ngati kubvunzei zvenyu imimi. Plus nenhau dzenza makuita zvokufona muchirikodha vanhu ndandingambokuudza. Aiwa tinongotara zvinodiwa zvinotaurika zvacho zvisingataurika hamutauri. Pane imwe yainetsa pachinzi hanzi comrade Mudzingo hanzi makadyawo mari mimi yanga inyaya yechokwadi here? Ndaifunga nani mari yacho. Hanzi comrade Mudzingo akatenga chigayo nemombe 3 hanzi nipa ichokwadi here akomana? Nemaize ndamboipuwa kupiko mari yacho inema nditi but pane imwe ye1000 pachinzi mimi makangodya 1000 chete. Inema idzo mana hayo zvainguva zvokunyepa izvo hamunongoziva inema dzese pana handakambodya ine hamunombodya kana 1000 pane phone call yenyu yamakaita mheno ndani maitaura nani it was Traore itotenderera so ndikatotaura naye Traore ndaingotongomuvharawo zvangu hana basa vachiganadha inema zvose izvozvo inema izvofonera zvangu ndozvigwa flo inyaya dzokunyepa inyaya dzokuisirana pasi kungodonhedzerana pasi chete. Alright, mona vanhu vanenge vasingazive vanenge vakuti vanhu vanobva vatanga kudedzera zita voshatisa zita remunhu handiti saka pakana matotaura imi kuti chakati ndechekunyeba vanhu vanoita sevanokwanisa kunzwisisa izvozvo handimaona. Zvose ndezvekunyepa nhau dziri kutofamba zvakanaka kumberi ikoko handiti vanokanda mari ngavakande ikoko vanokanda mari ngavakande ikoko izvo zvese zvozanozanu zvanaTraore izvo ndozvokudonhedzana pasi Alright, but malawyer zvawo ari kunikina ari kudzifambirira nyaya vari kubhadharwa iri mari zvotaura nani zvanotaura iye nenzani Saruwaka zvaakutoita ndizvozvo chaizvo. Aiwa imimi handisi pakukurwisanisai because isusu maresearches etaita malawyers ese tataura navo vari kuti hakuna kana akamborisivha mari kubva kuna Saruwaka ndozvatatotonyatsozvinzwisisa but ina hangu handisi kuti mudaire nyaya iyoyo zvangu ndaingobvunzwa hangu zvenyu zvamunokwanisa kuningira nemi zvamunenge muchizivawo pane ndini zvakawanda izvi hamene mukazondifu Alright, aiwa it's okay kana mangotaura side renyu renyaya zvinenge zviri right. So ndezvipi hello I think network comrade muchiripo here apo inenge network unetsa ndati kuti ndezvipenyu zvamuda kuudza mhuri yeZimbabwe zvedu tichizoningina vangoziva message kubhozi manyaya ararisa kamazuva ano.
message ndengoti vana veZimbabwe ngavabvise mari ikoko kuti atiri kuda chokuti Comrade Nyokayemabhunu vabude mudzingwa haana kana 1 chaakadya kana sendi kana asi kutoti akada mari dzedu somubudiro vamunoitawo mutoitawo vanhu kutoti kwaenda kadya mari vose unasara vakapana mari dzakumboti vakutozama une pavanogona napo asi kuti mari dzobviswa nevanhu havangadzimisi dzedziri shoma ona ma50 handiti kuzosanganisa nokudidi kutoti ma1 dzinenge dzisiri kuzokwana oraiti azitozokwani vanhu vangotopedza kutopinda nemuhumwe mavo saka alright aiwa takusuwa iri bokombre takusuwa pachingungundengu mombobudikira ukamobhonikira mvura yanowa nayo kwavana munoti vanhu tinonzwa sei tikaza manga mutori mapiritsi edu kamukati chingungundengu ndirimo muchingungundengu ndirimo vanhu kana kuri kwakuti mandikundirikodha yenyu vanhu ngaendirire mberi nechingungundengu vangavabvise mari ikoko asi kuti mona nawiri apa ndekuti mari dziri kubviswa nevanhu haishoma zvazo zvokuti kwai mudzingwa azotenga chigayo azodaya zvima200 izvozvo pazuva pamwe kupinda 100 200 wozoti kwai munozotenga chigayo kuno chigayo che200 saka vanhu ngavabvise mari iko kuti asingoda chekuti mukomana abude chete mukomana abude adzoka abate basa rake aiwa ndimo muchingungundengu hatina kudududza zvavozi tatakusuwa muri yeZimbabwe yenge yatosuwa kuti comrade aufa vanhu vanonzwa kuti chingungundengu mvura yanowa aiwa it's okay comrade maita basa thank you nekunikirina nekuwanawo time yekudayira tinotenda nenguvo yenyu comrade zvakakosha iribo vanhu vari kutoterana pachironomambama mudzimba ini that's what I think. Comrade hai ndokufonera mesa ndivhunduka handichikiziro zvemutv ndiri tv dzacho ngatisangane mucomment section handapedza nemi